itaiwo vakunde vabude mune rimamvunge mukurarama kwavo pukutaiwo misodzi yavo kutivo kanda nhano vakananga kopa ngwamazano iyawozve. Hello guys. Seka Sunday nhasi ngotiwo muri munyasha here guys. Enjoy munyasha, fararai munyasha. Se Sunday vibes. Ma iyawozve muriko hero. Ma iyawozve Zizoe Pamyk. Guys, kakuti musadarikirwa netunyaya twandinouya nato tuma latest. Please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvima latest. Timu musapotsewa. Tineka latest kandauya nako. Zizoe Pamyk amuziva mese. Zizoe. Kune mukomana anonzi Zizoe, mukomana wechi mukomana wemukwende wendebvuri. Ya. Ane song yake yakaita inonzi Vavhurei mboni. Song iyi yakabuda hayo pane time, yakabuda kudhara song iyoyo. But yaisati yane video manje. Saka guys, kujia kwemeso kwabikiwa. Video yavapo. Saka wamana guys ka se Sunday kakudaika. Hapana chekumirira. Saka inhamba iri muvarairwe. Mujie kujia kwemeso. Kozi kujia kwenzeve kwakauya kudhara. Saka kujia kwemeso kwauya guys. Anzi Vavhurei mboni. Sunday wakarelaxa zvako uri padheni kana kuti uri pai. Ya. Uchinjoya zvako Vavhurei mboni. Yakabikwa video yacho. Zvokuti ndo chandangoya nacho guys rangu. Saka guys ka tichiti hallelujah. Se Sunday unongotaurawo zviri related kuchi se Sunday. Ya Sunday okutongo dai. Kozi kufara tingafara hedu guys ka, but kudenga kuna Mwari. Hatikangani kurumbidza Mwari. Chero tikaita mafaro tikadii, Mwari akatisa mukangano. Tisakanganwa kurumbidza Mwari. Praise the Lord. Ndizvo zvandangoya nazvo guys rangu. Saka please subscribe and click a notification bell. Kuitira zvima latest zvakuuya ka. Handidi kuti mupotsewe guys. Thank you.